Dumela dumela vakhulu, the nyaya metician is back ngemusana. Mhuri yeZimbabwe, tiri kusangana panapa. Nyaya mese muri kungoziva kuti Advocate Fadzai Mahere vakati Mount Pleasant havasi kuzocontesta nekuda kwezvikonzero zvekuti zvinhu zvavakabvira muparliament zvacho hapana chakachinja, zvingori imomo. Speaker of Parliament havateereri, anenge achingo hatolerate, alright, vachida kuraisa mapoints ekuti zvinhu zvifambe sekunge mune maMP muparliament. Speaker of Parliament ainzi hateerere izvozvo. Manhingirikini, maMP mamwe eopposition vanongo vaingorecallwa, vachingodzingwa zvisina order, chichichi and stuff. Zvinhu izvozvo zvakatikonzera kuti vati ini nezvangu handisi kuzokwanisa kudzokera. So panapa, mhuri yeZimbabwe, zvichakadaro, pane anoitwa George Mashavave ari kunzi akafila mapapers ake, akafaila aseat iroro reMount Pleasant, akatoziva kuti inini ndiri kutonopinda. Ndo maautomatic win acho atiri tichingotaura iwa, zvangofanira kungoti uncontested, but regedza timboona kuti zvinopera sei pamberi papa. Pamwe zvichida, because pane mumwe mufana so ndakaona akafailawo mapapers ake achiti inini ndiri independent candidate. Pamwe weindependent candidate uyo anogona kutodiwa akapinda, because maside iwaya ana Mount Pleasant ari strict baba, ari strict zvekutoti vanhu ikoko chinhu chinonzi ZANU PF vanenge vasingatodi kuchinzwa. But apa ameno, since iri pati hombe yekuti inenge ine nhingirina yakabvira kudhara ichibuilda, inenge ine vayowo veimomo, because since vanhu veopposition, kuti vanhu vanofarira, vasingafariri ZANU PF, vasiri kuda kunovhota, vasiri kuzvitolerata kuti zvinhu kunzi maby-election chinji, havasi kuda zvekunovhota. Chavanenge vachingoda kuvhota igeneral election. Vanototi aiwa, aya manhingirikini ese ari kuitika emaside shows, tiri kuda emapresidents. Ndo zvine zvichiitika, but tikangomirira kuti tione chii chine chiitika. Mhuri yeZimbabwe, unoziva kuti nyaya metician, ndogara ndiri panapa, ndine nyaya dzangu dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha. Pakangobudikira result yacho kana anything chine chazoitika kuside iko kuMount Pleasant, ndinongouya ndichikuzivisai, mhuri yeZimbabwe.